Kudyiswa mburo kwandakaitwa naland-lord wepamba pandailodge. Upenyu hwangu hwangu hwakaoma. Taingoita zvazvo zvekungobatanidza mari. Kuti kana taonawo mari ndopataizodini. Kuti totengawo chikafu nezvimwe asi upenyu kutaura chokwadi hwangu hwakaoma usingaiti zvokutoti kubasa ndakazoto basa rakatosvika pakupera. Ndingasatombozivi kuti mari yacho ndoiwana kupi nekuti murume wangu anga asingaende kubasa ndini munhu aitotsvaga mari pamba nokuti ndaienda kubasa asi basa rakatongomuka rapera. Mari apa tanga tisina kana mari kana pekutangira tanga tisina. Hama dzacho dzese dzanga dzakatongotiramwirawo nekuti maroorerano andakaitwa nemurume wangu ndakangoitozva zvekungotizira saka vanhu vakangoti kusvika wazoziviswa ndokuti tizodini uite hama yedu munongoziva vanhu vechibhoyi vakangooma. Saka ndini ndaitoita zvekutoloja ndini ndaitoprovhaidha zvese chikafu zvese saka pakatongoperawo basa rangu ka zvinhu zvanga zvatooma zvekutoti mari yanga yakutonetsa pese kana kudya chikafu chaicho chaitonesa taitombokumbira chikafu pamanext door chekutombobika nekuti tatisina kana kutomuka mumba mamusitomborina kana mafuta kana ufu zvavo mamusina kana takasvika paextend yekuti tata kudotengesa mubhedha murume wangu akati iye hazviiti mukadzi wangu zviri nani tongoite zvekutombodini zvemusika kana zvemabheru ndokuti pamwe mari ibatike ivavo ndopandakabva ndatombokwereta shamwari yangu mari yekutostartawo bhizinesi ndakatomukwereta $50 ndobva ndatohodha bhero rangu remajoga ndahodha bhero rangu remajoga ndobva ndatanga kutodini kutotengesa madays acho abhizinesi ranga riri kutofamba vanhu vachitotenga vamwe vachikwereta vachizondipa mari kupera kwemwedzi mari yanga yakutobudawo uye taitolodja pamba saka taitofanira kutoti every month titowane mari yerend saka izvi pataitoshanda ndichitotengesa mabhero angu zvinhu zvangu zvaitofamba pakazosvika nguva yekutoti vanhu vangu vasingachatombotenga handizi kunge mhepo dzanga dzatosimuka bose pese pandaitofamba ndaitongonzi ii mhepo kumba kwenyu dziri kusimudzwa hama dzekumusha kwako dzakatsamwa nemaendera wakaita dziri kukugunun'unira saka ndo mhepo idzo dziri kusimuka saka ii bhizinesi rangu ranga ratodhakwa nokuti vanhu vekumba kwedu vangu vatonzwa kuti ndirikutengesa mabhero bva vatondigadzisa zvokuti hapana kana munhu aindetengera mabhero mabhero angu anga atongogara mumba hapana kana munhu aitombodawo matenga mari yakutonetsa mari yanga yakutonetsa zvokutodaro hembe kudai ndanga ndisina kana hembe mafuta ekutozora mwiri kutoshaya zvese handitombozviti chii chaitomboitika madays acho taitoswera mwana wangu achitoswera nenzara mwana kuchikoro anga atodzingwa anga atongogara pamba nenyaya yeschool fees zvichinzi mwana anofanira kuzouya kumba anofanira kuzouya kuchikoro abhadhara mari yeschool fees ndikamboedza kuenda kuchikoro kunokumbira headmaster headmaster wakati izvizvi mane zvikwereti zve2 terms mwana haasati abhadhara zvikwereti saka mudoti tiitose mwana bva atonzisa kana musina mari chitogara henyu kumba nekuti hatidzisimwa nenyumahara murume wangu apa aingogara angomirirawo chikafu ndini munhu aitodo toti atofanira kutomira mira kuita zvese ndikazomboendawo kunoya ndakabva ndazonzi neshamwari yangu chimboita zvekuhodha madomasi madomasi anofamba muspidi ndopa ndakabva ndatombotanga kuhodha madomasi kumaplots uku ndichitotengesa madomasi zvichitombofamba famba ndichitombona mari yerendi ndaitofanira kutomeka shoti every month ndaifanira kuti ndibhadhare marendi nekuti mukadzi walandlord wangu anga akaoma aipopota zvisingaiti aitoti kana musi wa1 watosvika ukanonokwapa mari by 6 o'clock waitoona kunokera kutokumbira mari kana usitorina waitobuditsirwa zvinhu panze anga asina kutomboiri zvinhu zvisina basa saka ndaitofanira kutomeka shuwa kuti mari yerendi ndaifanira kunge ndina zvemwedziwo zvanga zvakaoma hama dzangu handidi kunyepa zvanga zvakaoma zvekutoti ndaitoshaya kana dhora kana 50 bond zvayo ndaitoshaya ndakatoshaya muhumwe mangu mamusina kana chiro mumba musina chiro makaoma kuti papata zvinhu zvese zvaigara chikafu mamusina kana apa mwedzi wangu akudo inonopera vandati plani ndoita sei hanhu wemurume wangu ndopakabva tongodaidzwa kumusha mai vake vangu vashayika saka takatongo mari yatatatosarwa nayo ndo yandakatoendesa ikoko kwaifanira kuti taifanira kuti toendetesa asi papasina mari takazotongowana mari yebhazi yemunhu 1 murume wangu akabva atoenda kumusha ikoko unoonawo murume mai vake vangu ashayika saka paifanira kunge paitawo munhu 1 wekwedu aifanira kunge aendawo ikokoko saka murume wangu ndiye akabva atoenda ini ndasara apa handira ndisina kana mari yerendi murume wangu akati mukadzi wangu chitoita plani kana kutokumbira chishamwari yako apo wokusaidiri mukadzi wangu shamwari yangu yanga yakuda mari yaanga akasondikweretesai ndandisina kana munhu akutonditsamwira achingotuma amwe anhu kunokudhimanda mari kwete kuti munhu ndanga ndisingadi kumupa mari asi inyaya yekutoti mari ndanga ndisitorina apa nhana yangu yanga yakutorowa mangwana 1 anga atosvika
landlord obviously ndetozoti vachaya vachindikumbira mari akutoda mari renti ndakapererwa ndasatombozondodini shamwari yange ikati kuna sekuru anorombesa ndikati ini nhangu zvekuromba handigoniba but ndandatopererwa zvekutoti ndandakutoti ndinokwanisa kutoita anything nekuti papasina kana option ndopandakabva ndatoti panapa hangu zvekuromba handidi shamwari yangu ichingondipa pressure ndikati ini zvekuromba sei nhako ne nzira hadzo nyaya idzodzodzoka gara wandibuditsa hangu mune handidi hangu ba ndingatoba pane kuromba zvikanzi all right kana wakuzoda ndipa mari yangu uchandipa inini mari yangu ndirida handizivi kuti mari iyo chaionepi kana kudini asi mari yangu uchandipa mangwana makuseni ndakatomuka paine knock padoor ndokuto ndakatomuswa nemwana wangu mama pane munhu ari unoka padoor kudongora pawindo kutoona ndi landlord wangu mukadzi angatoi ndikati mama izvizvi mari zvikanzi mari iripi ndikati bai masikati mari ndinonga ndadii ndanayo apa ndandotonyepa plus ndandototoplana kuti kuti mari yacho ndiyonepi bai masikati ndandototongovharanyaya ndobva ndakaona kuti panapa hapana pandinokwanisa kuona mari chokwadi rega ndidini nditotaure nekuti panapa handina mari apa ndanda kutyoti ndichabuditswa handina kana kwekuenda hama dzangu dzese dzadzakandiramba ndoita sei mandatoti rega nditaure nalandlord wangu murume walandlord ndatotaura nemurume wavo bhozi pese pandaisotongowacha wacha murume matarisiro ainditi anga aine kanga kuchindichiwa kaingoita saka ndakatoti rega nditoteke advantage mandatotaimira mukadzi wacho ainge ari med teacher aitodzidziso kumwe saka aingomukira kuenda kubasa ndopandaka murume wacho anga asingendobasa aingoswera ake ari pamba achingoonaonawo nezvepamba achiona kuti hapana zvirikuitika pamba here nekungo kungotarisa-tarisawo ndobva ndakabva ndatopinda noka vatoti apindai zvenyu mai ethi ndatopinda paya zvobva ndatovataurira nyaya yangu kuti landlord anyini hangu kutaura chokwadika izvizvi zvinhu zvakaoma baba ethi akatodini akatofonerwa kumusha mai wavo akashayika mari yese yatanga tichido kubhadhara yerendi yakatoenda kuna yakatoenda nababa ethi kumusha ndobva ndatongoaexplainira saka izvizvi mari handitombori naba handizivi kuti ndinozviitawo sei bcause inini kutaura nemukadzi wenyuka ndinotya hangu mukadzi wenyu handina hangu kunyatsa kusunungukaba kutaura naye vatoti saka mudoti ndiniko mai ethi izvizvi mukadzi wangu ari toda mari yechi yerendi iyoyo ndo yaari dotoshandisa kuenda kunowaka guwa rechi ratete wake ndakati izvizvi mari handikwanisi kuionapa but maybe zvenext month ndinonga ndaiona zvanzi ameno ndoitawo sei nekuti apa murume wangu mukadzi wangu ari toda mari akatomisa programu kumusha andati izvizvi handitona kana mari vatatangotoonesana navo zvanzi aizvizvi nditozvona kuti mari hamudini hamutorina asi ndinokwanisa kuti mungopedzawo mwedzi uno musinobhadhara mozomwe ndipa mari kawani asi ndinonga ndirofanira ndini ndichakukavhirai ndinokupai ndinopa mukadzi wangu mari odini ototi ndonyepa kuti ndapowana mai ethi mari yerendi asi handingomupi maharaba munofanira kundipawo something ndati something yeiko zvikanzi nawo musaitonge mwana mudiki landlord wangu aida wakadzi anhu handide kunyepa ba akadzi aya ada singeiti munondipawo something zvanzi ndikati something chei zvikanzi zvidya zvenyu zvakatsvukirira mai ethi munofanira kutondipawo something ndipewo magumbo kana mudoti mari yerendi zvokutoti munogonosazotondii kundidzosera mari yerendi munonga mangodini kungogara naye asi munondibhadharawo ndikati hamusikana kuti hazviitire ndiri mukadzi wemunhu plus ndine mwana anhu emumaraini anozoti chi zvanzi anhu emumaraini anonge azozviziva se tinongoita zvinhu zvedu sekretly tongosvira nazvotopera mari yerendi ndotokubhadharirai ndotongoibudisa mumwe mangu ndonyepa kuti mari ndimi mandipa apa ndakazvanzi ndikati nhangu handikwanisiba asi mari ndogona kupai kupera kwemwedzi next month ndambotsvaga-tsvaga zvanzi nawo munoziva kuti mukadzi wangu akaoma kana akutoda mari yerendi anonge ari kutoida saka imimi zvitoite zvandakutaurirai nyatsa yekufungisisa by tomorro munofanira kunge matondipa anza kana zvisingatoiti hazviiti ndototaura mukadzi wangu kuti abudise zvinhu zvenyumba usiku wese hwakarara musoro wangu urupisa nhii ndisirutozoti ndoita sei apa ndandiri desperate apa kuti ndidzingwe pamba ndivasingaiti ndandisina kana kwekuenda kunogara saka ndakava ndatongoti makuseni landlord wangu wakavato zvanzi mazofungoti chi zvikanzi ndikati zvamakataura ndakazvinzwa asi tongozviti eduka one kuti chi ndimungondipe mari ndibhadhare zvokuti next month zvinhu zvinogona kundifambira zvakanaka ndinonda kukwanisa kudini kubhadharawo mari
Batoti alright. Saka ndakabva ndatotiendesa mwana wangu kumba kwasawero wangu. Ndakaronyepera sawero wangu kuti ndinombobuda pane kwandoda kuenda. Saka bhozi kuti ndizosvira nenewe naland-lord wangu paine mwana. Mwana aizotaura etanga akangwarisa singaiti mwana wangu akangwarisa. Zvoti aizotaura etanga system yekuti kana paine zvatinonga tasara tichiita pamba kana kureya munhu baba vasho kana azouya aizotaura. Saka ndozvandaka avoid vandatomuendesa kumba kwashamwari. Vandatotaura naland-lord wangu kuti ndadzoka ndaendesa mwana. No pandaka ndatopinda mubedroom mangu ndakatosvirana naland-lord mumba mangu pambed ababa vavo vakabva kudisa zikumbororawo chamboko chemboro anhu echakakura zvimakutsinga akati tandatanda kudai zvokuti hameno zvandakangozwa notiwo baba etanga atonongwa asinombo ndipomboro saka ndaitoida zvekutoda takatosvirana zvekutosvirana zvaizvo zvokuti ndakachema ndikadini ndakaneta zvese takaita. Baba landlord ndobva akabva atotichi vato ndiriti mari yenyu iyi rape ndotoikavha mukadzi wangu nakato akana atobva kubasa ndobva ndatomupa. Saka ndakabva ndatongodini ndatofara paya kutoti mari yerendi yatoita bva atotaurira mukadzi wangu kuti ndapuwa mari namai epi yerendi. Saka izvozvo baba aitova chitori kumusha nanhasi. Pese mari yerendi baba landlord wakangoti kana musina mari tinongoita zvatakangoita nanhasi tiri tongosvirana naland-lord zvototi pamba hatichatodi kubva wakatoti togonoto kuti rimutogare pamba pamba pangu free chamunova muchingondipa kungondipa makumbo nekuti munotapira mai ethi muri huchi chaiwo zvikanzi nawo any pese pamunova muchingo pamunonga mangoshaya mari yerendi munongonditaura tosvirana ndokubhadharirai nanhasi izvozvo baba pandirogara ndirongobhadharira rent na landlord wangu varongondisvira vachingobhadhara mari yerendi saka izvozvo upenyu hwangu hutori parina baba aita rongobvunza kuti mai ethi murumbonipi mari yerendi ndirongonyepa kuti ndiroita zvemusika saka izvozvo ndakumboitawo zvemusika mari iyoyo yemusika ndirotoishandisawo kutenga chikafu changu chemumba kana zvakangondiomiro landlord wangu vanondipowo mari vanondipowo chikafu nehuku izvozvo varitotengesa huku pamba varitondipo huku kana zvinhu zvakangooma vanongondiitirawo plani wotongodini tongosvirana zvotongovharana zvakadaro.